nawo yemawo veterans vakomana vakarwa hondo yakuchitozokonzeresa manje zvatikuona kuti munyika yeZimbabwe pana pasi zvamunoziva mese kuti nawo patiri current situation kudai aiwa pane succession dispute iri kuitika vakomana havasi kuwirirana panawo awa dzesuccession sanapinda mashuka mudanyogo muzara nhasi ndobva wasubscribe like turn on the bell icon muzara nhasi ndana yakabatira panapa tiri kuona kuti aiwa zvamuziva mutungamiri wenyika aenda aiwa the Chinese Africa Summit iri kuitikwa munyika yeChina vatoona kuti aiwa General Chiwenga vanosiyiwa the acting president panapa majara jairos anoyanyora achiti ED left VP Chiwenga is now the acting president unless if this is going to be reversed somehow. For those in ZANU-PF Women's League, make sure that you were not involved in any corrupt activities because state apparatus yakabva muhondo is after you. Anachiposta this picture achara mashuka kuti aiwa we know kuti mutungamiri abuda mutungamiri wenyika but the acting president aripo zvanguva inoi aiwa ndi VP Chiwenga. Anachara mashuka kuti all the people varida kuita zvisina basa aiwa kune vakomana vanonzi mawo veterans sizvamungoziva kuti muzara nezuro vakomana mawo veterans vakabuda kutaura mashuka kuti no isusu zvenyu zvamunotaura zvekuti 30 term iri kumobilizwa nemayouths kana kuti nemamwe magovernment ministries hatisi kuzvitevedzera hatisi kuda kunzwa zvinhu zvakadaro ari kutaura achivachikidzira achivaudza mashuka kuti aiwa izvi kuna General Chiwenga varipo pachigaro nevakomana mawo veterans ene movie yamunoda kuita vakomana vari kubheka aiwa General Chiwenga varipo votidze mafunguro enyu munoti kudii patiri kuona kuti aiwa this succession dispute iri kuescalata munyika yeZimbabwe iri very controversial yatiri kuona kuti yatova neropa mukati patiri kuona kuti aiwa pane mageneral aiwa ari kutisiya kana vari kufa vari kudzokera kuvhu pane maallegations ekuti aiwa these are the guys vakainvolviwa in the 2017 coup vakunyangarisiwa noda kuti anything can happen. Mutidze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.